ZANU-PF's Information and Publicity Director, Comrade Fare Marapira, he stated that the issue of succession will not be on the agenda at the upcoming ZANU-PF conference. Zanabina mashoko kudaita kupana pana Fare Marapira ataura mashoko achiti nayo succession haisi kana kuzombotogwa pa-upcoming conference aiwa yemwedzi uno mwaOctober chiriko chavhundutsa vanhu panguva ine vachida. How far true is that? Noda kuti vanhu vese they can't wait to see aiwa VP Constantino Chiwenga vachikonga aiwa vachiva victorious vachijamuka the 2030 plan, just because everyone mwana wese munyika yeZimbabwe panguva ine ari consent haasi kuda 2030 vanongotaura vachiti magrassroots and the likes, but chokwadi chatoda kupinda panguva ine chichinoonekwa conference ando chavamira. Sara pana mashoko anotogwa panapa naFare Marapira robo subscribe wala ikatonga bell icon timita paendo yeZANU-PF vanopost a video panapa achienda mera chiti Comrade Fare Marapira said that the issue of succession will not be on the agenda at the upcoming ZANU-PF conference scheduled to take place in Mutare from October 10 to 23, 2025. He clarified that matters concerning succession are exclusively reserved for discussion at ZANU-PF Congress, which is set for 2027. Marapira emphasized that the topic of succession is not currently relevant within ZANU-PF structures or amongst its members. Instead, he noted it is being pushed by individuals with no historical ties to the party, outsiders who are not members of ZANU-PF, as such, he affirmed. ZANU-PF will not adopt agendas driven by external voices. Though mashoko atogwa panguva ino naFare Marapira, but chokwadi chinazozikana nemunhu wese munyika yeZimbabwe vanouya vachipa mhosva kuna vanhu veopposition nevanhu vari out of ZANU-PF, but chokwadi chingoripo pachena. The same people vaipusha for 2030 vachiti paconference yavari kuenda muna October vanhu veZANU-PF vari kuuya panguva ino vachiti aiwa idi mnangagwa let us endorse him. Mukatarisa even last year vakaisa a resolution number 1 inoita kuti mutungamiri wenyika atonge svika 2030, but now vakubvisa blame vakunoipa kune vanhu vari outside of ZANU-PF. Right now kunozvizika kuti faction yaVP Constantino Chiwenga it is pushing for 2028 elections vachiti 2030 plan ngaimiswe, VP Constantino Chiwenga must be endorsed kuti arane ma2028 elections ari the president weZANU-PF ne-first secretary, but panguva ino vari kurimova just because they know kuti their party panguva ino it is in disorder, zvinhu zvinomira zvakanaka. Mbotizai mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe, like, chitonga bell icon.